panoda kuridzirwa mururu. Patasvika pano pari kurushawo panapa. Because vanogona kuingeja giya kuti taakudzoka kumusha nemwana. Mapindiro ataita taakudzoka. Asi vati ndini, baba, kuti muri kufara, kubvaturai ruoko rworudyi rwemwanasikana wenyu, motambidza kune mukuwasha. Pakanaka, watambidzwa akati handindotori chete, tinoomera. Baba, toda kukutendai. Renyu basa maizvi. Basa makeke. Kana vanoda kudya makeke ridzai muro. Baba, endai munogara panzvimbo penyu makasununguka. Mobva mambosimuka pamwe chete namai kuti tinyatsokuridza mururuzve. Nekuti mambeke muri kure, baba vatigashidza, mai walipo wazvidzigira kuti enda hako pepe kwamali yangu.